Makadiko muri Zimbabwe kumatima na nyika kwa muri ko ndinodaira kuti aiwa ndinokuwana muri vatano tichitenda omwari ari kutisanganisa tiri pamasai dande mutande wa internet pamusha pedu ndo pa Facebook nepa YouTube ndo kwatinoswerawo ikoko atinotinakidza nechekuti atiswere tega asi kutoswerawo nemi muchiona zvatinenge tichiita tinokutendai zvikuru uye tinokufarirai nekudawo kuti tinoziva kuti TV ino pay per view hakuna munhu anoiona asina mabundles asi munotorawo mari yenyu muchitenga mabundles kuti mugokwanisa kuona SlyMedia. Tinotenda Mwari nokuda kwazvo dai Mwari aramba achikugonesai kuti murambe muchiwana mari yakawanda muite mabundle akawanda murambe muchiona maprograms akasiyana siyana atinokupai pano pa SlyMedia TV. Thank you so much for watching. Tinotendawo zvakare nekuita sign up, rambai muchiita follow this page, rambai muchisubscribe pa page inei nepama pages ese amuri kutiona nekuti tiri kuonekwa pama platforms akasiyana siyana. Vamwe vari pa Zimbo Live, vamwe vari pa Zimai, vamwe vari pa The Zimbabwe News Live, Banditi TV, Cites. We welcome you all wonderful listeners. Mazita ema company amunotoona muri azvina basa zvese izvozvo asi chine basa ndechekuti tese takabatana kudaro tiri kuita chinangwa chimwe chete chekuti vana veZimbabwe vaone information, vawane zvidzidzo uyewo tichikurukura zvinhu zvakasiyana siyana. Pano pa SlyMedia tine zvirongwa zvakawanda asi muchirongwa chanhasi tina madzibaba akatuka. Madzibaba akatuka takambobata navo pane mazvirongwa zvakawanda. Izvi ndiri kuzvitaurira kune vanyuwani vari kutanga kusangana nesu pa SlyMedia nhasi. Madzibaba akatuka vakambobatsira musikana anga ane makore achiitwa mudzimai nenyoka vakazomununura vaenda kunodzorera nyoka iyoyo kuMozambique. Pane dzimwe mhuri dzakanga dzichishandiswa nemweya yakaipa nehama chaiyo asi vazosangana namadzibaba akatuka vakazoenda kunogadzirisa nyaya yacho kumakomo ekumazowe kune imwe n'anga yakabuda pasi ikataura kuti ndakanjiziva kuti muri kuuya. Madzibaba akatuka vatakura mhuri iyoyo vachienda kunodzorera nekuripira zvakanga zvichidiwa kuti mhuri iyoyo isununguke pamatambudziko ayakanga ichisangana nawo. Nhasi uno tinavo madzibaba akatuka vanowanikwa vari kuSt Mary's ndo kune surgery yavo. Tiri kuda kuti tikurukure navo pamwachete nehama dzavauya nadzo kuti tizonzwa mabasa ari kuitwa naMwari vari kuSt Mary's ikoko. Madzibaba akatuka makadi tinosimba makasemba here kuma Silvester. COVID yakashata fana. Munopesa haina kutitendera kuti isusu tirambe tichionana tichifambirana ndizvo zvasi chatotenda upenyu. Anditi totenda tiri kukuonai muri vapenyu kuri sei kubasa raMwari. Basa raMwari riri kufamba zvakanaka. Vanhu vari kutendeuka. Tatu vana vazhinji vari kuramba vachingotendeuka. Saka izvozvo zvinotibatsira kana kuti tinofara nokuti tiri kutora vanhu munyika tichisa kuna Mwari. Totenda. Kusei muchishingirira nyaya iyo yekutiwo vanhu varambe vachiuya kuna Mwari. Chii chinokusundai madzibaba akatuka? Rega ndingoti akandiparidzirawo pakutanga ndakabva ndanzwisisa uye matambudziko yandaisangana nayo ndiri munyika zvinoita kuti vabereki vangu vakatotendoka nokuda kwangu nokuda kwamatambudziko yaiwanika pandiri. Saka paakandisunungura Mwari ndobva ndaudzwa kuti unofanira kunamata. Saka ndakazviona kuti zvakatonaka kuti ndinamate nokuti mukurarama kwese kwandiri kuita ndiMwari. Dai vasipo ivava hapana effect handaitondiziva. Tisatataura nehama dzamauya nadzo tinodzokera zvakare kwamuri matambudziko amaisangana nawo imimi matambudziko akaita sei amakazoponerawo mauyawo kuna Mwari. Matambudziko yandinotsanangurirwa vanhu vabereki vangu vanoti ini ndiri kungonzi first born but handisi first born. First born akanga ari musikana saka angosvika pa 2 years akatanga kurutsa ndokubva ashaya ndobva ndazoberekwa inini. Ndangosvika 2 years ipapo ndabva ndatanga kurwara marwarire yaita nzvadzi yangu ndo pavakaenda kundobatsirwa kwamudzidzi Wimbo ndo kwandakazoponera. Saka kubva ipapo vabereki vangu vakabva kungotendeuka nanhasi ndo dambudziko ranga ndakasangana naro uye nevabereki vangu. Kana muchiti ndiko makazoponera zvikuru kuti makapfuura futi pa 2 years dzedzi. Pandakaenda kundobatsirwa ndichirwara dziri 2 years saka discover kuti vabereki vangu kuti
ndo zvaita mwana wokutanga ndo zvaakitawo neperiod same period ndopo akaenda nene kwa wimbo wabva watsanangurawo zvakatsanangura ipapo handaiziziva nekuti ndiri mudiki asi ndirombodzwa vabereki vachita sei vachitsanangura kuti ndo zvakavapa kuti vazoita sei vazotendeuka kana kuti tozotenduka semhuri tichinamata. Hatina kugara hedu ikoko vakangondiitira minamato asi takanga taakunamata chechi kwedu nokuti paiva nedistance kubva kwataigara tichienda kwawimbo kwacho. Imi pamakazoziva manje kuti aiwa inini ndiri kuda kuzvinamatira mama nemakore mangani kunazoziva kuti handichateere vabereki chete asi ininiwo futi ndakuda kuchiita se kuchiteera kunatsoti ndakunamata ndega ndakugona kuzvipfugamira kuti upfugamirwa nevabereki. Totenda ndingangoti semwana aikura achingoudzwa kunzi kunamata kwatiri kuita ndiwe wakatipa kuti tinamata handitika zvakaita kuti inini pfungwa idzo dzingoramba dziri mandiri asi panyaya yamabvunza yekuti nemwoyo wangu ndakatanga kumagrade 7 uku ndakanga ndane pfungwa dzangu dzokuti ndinofanira kunamata zvinova zvimwe zvino zvakazokanganisa fundo yangu kazhinji nemweya mutsvene wandakabva ndagamuchidzwawo wimbo wacho vakati mweya mutsvene uyu hausi kuiswa kunzi azoprofita stereka aiwa asi nyaya yekuti Mwari vazviona kuti zvinokodzera kuti mweya mutsvene ndo kutomuchengeta iye izvo kuzoshandira nokuprofita vanhu zvinhu zvakazotouyawo ipapa nditika saka grade 7 ndakanga ndakuziva uyezve ndopandakatanga kuda Mwari kuti ndega ndisina kutumwa ndaitogona kuti ndiri kuenda kuchechi vabereki vachisara. Okay, ndotenda mega muchitonzwa kutoti ndanonokerwa. Totenda. Ngatisaure panyaya yekuprofita ine kubatsira vanhu chakatanga chii kubatsira kana kuti profita kwazvo zvese zvinouya pamwe chete izvo? Aiwa chakatanga kudzikirwa nengoni dzatinoti ngoni ndo mweya mutsvene handitika ndokubva ndanzi inini uyo mwana kana azodzikirwa nengoni ndisati ndadzikirwa ndichiprofitwa zvakanzi munouya naye kuno kwawimbe kwacho handitika saka ndiri kumafomu 1 ikoko ndopandakaita ngoni kwete ndichinamata ndakandaka ndichitopfudza mombe ndo pakatangira zvinhu izvozvo ndakangoita sekuti ndi munhu aita dzungu ndokuna nyika yese ichiita sekunge yaane loni miti yena sisaiona saka pandakagara pasi pakaita sekuri kubva njiva asi pandaida kuinzvenga nespeed yacho handinakwanisa kuinzvenga ndo paikandidhuma ndo mweya mutsvene wabva watanga kuita se kuitika pandiri vatanga kungoitawo zvimwe zvinhu kuzosvikira pandakatsanangura vabereki ndozvaitika kumombe vakati handei kwawimbo asi ipapo ndakazogara 3 months ndiri kwawimbo kuita sekunge murwere zvakare kana kuti pachitsividzo ndokwa zvakazotangira asi kuzoprofitawo kwakangoitawo inenge 2 years from there. Ndotenda. Ipapo ndoda kudzidzawo ini ndini ndoda kudzidza kuti pamakazotanga kudzidzira kuti ndiri kuprofita inyaya dzenjiva idzi dzengoni tadzinzwa kuti muzoziva kubatanidza difference yekuti kuprofita nekungofungawo unonzwa ndogona kufunga munhu akagara apa kuti uyo handini mazvona kuti muzoona kuti ichi ndo chiprofita ichi uku kungofungawo uku. Alright, kuti amataura zvakanaka mvudza wakaoma asi unopindurika. Pandakaenda kugara kuchitsividzo pangoni dzandataura dziye zvakazondizivisa kuti uku ndokuprofita uku ndokuona vakanditi chiedzokai naye after 3 months dzedzi asi ndiriko kwawimbo ndaita nguva yokuti ndinotaura kuti panga ndiri panapa ndizozva kuti kurota here but ndandikasvinura ndaona madzibaba avo kana kuti ndaona amai avo kana kuti panzvimbo ine pachita zvakati chaizondinetsa paizosumuka vaprofita vokana kutanga kududzira zvandaona zvezve handitika zvobva zvatsanangurwa ndichitoona munhu achitobva madambudziko rieri rabva pachiratidzo chechi saka kubva ipapo ndakabva ndaanzi uyu kusangana nawo chaenda uri muratidzwa handitika ndasvikako ndaingoita sezvimwe chete zvingodudzirwa ikazosvika nguva yokunzwa nenzeve nekuona ndokubva ndaakita sekunge chiratidzo chechi zvakanzi aiwa iwe wakutopatsanura zvavakutoita izvo wakutoprofita nokuti zvavaona nokuuzwa nokupiwawo kundiso zvaakuda kuti wamuprofiti kubva ipapo bvatanga kuzviita zvakanzi asi katatu wamuprofiti unodzoka futi kwawimba kwaya saka mazuva aitaipinda mashanu chega chega chimunzi madzibaba ndokubva tasvika kwekwe nevadare vekuchechi kwedu zvikantauya novatiri kuti uyu amuprofita saka ngaenda patest saka patest iri yanga iri ikoko yaitanga kunzverwa kuti chiri kumboprofita chacho mweya here asi ainzvera ndio baba vavimbo handitika vakatipa vanhu vatatu bosi tatikatowanda vano vanenge vabva kumwe vatatu wokuprofita kuti tsvaga unoprofita norwando hwaniwo tikaprofita tichitsanangura vanhu vachitenda zvakanzi aiwa vanhu vokumadziva takupai muprofita muprofiti saka ndanda muprofiti ikoko ndokufamba kwazvo.
Hatina kubvira tataura zvisizvo. Saka tikabobata ndikutanga tikatenga ndiri mwana mudika hatina kuzodzika zvakanyanya. Aiwa nhasi izuva racho. Saka ininiwo zvangu ndakangotarisa upenyu hwemunhu anonzi muprofita. Saka chero makagara mukombe mufamba mungosikana vanhu. My first days mutori right. My first days ndaita sokuti ndaidaira even Chivamwa Road ndaingogona kuti ndindanzwa andaigona zvikontrol ndaitodaira then pari munhu andikutaura naye anditika kuzosvikawo chikoro chomweya unonga kudzidzisa unzi aiwa izvo auite se auite unongonzwa uyezve nekukura kwaunongochita unonga wakukontrola zvinhu kana mukombi kana munhu ndatopa ndatosvika unohwandi hwenyu ndakutoziva kuti uyu andambudziko rakati uyu andambudziko rakati vanhu tauratetakava aiwa tinotenda Mwari apa tiri kuda kukudzika kwekuti tinzwisise mashandiro anoita mweya mutsvene nekuti imi munotozvizivawo kuti kune vanhu vakawanda vari kutoona pavari kutoona ipapo vanhu vari kungotaura kuti ibhizinesi vanhu vatanga vanhu vaya hati mazvona saka tichida kuti tigone kubata chokwadi isusu sevanhu vasingatendi nokuti basa renyu nderekuparidza saka munogona kutiparidzira nematestimony eupenyu hwenyu imimi kuti tibva taziva kuti zveshuwa munhu uyu muprofita wechokwadi uye nekutsanangura kwamuri kuita vakanga variko mazuva achona kwaawimba vanobva kuti zveshuwa pazvakaitika takamuona achiita se achiuya saka munotiregererawo pane mwe mibvunzo yatino aiwa makasunungura sati badharo kana sina kubvunza mubvunzo saka titofanira kubvunza mubvunzo mubvunzo wangu akatomirira ari kuverenga mubvunzo kuti 1 2 3 kusvika pei yakwana kutambawo zvedu madzibaba akatuka ndo vari kutanangurawo upenyu hwavo kuti vakapinda sei mubasa raMwari kuti nesuwo tive nechidzidzo chekuti tinzwisise pavazosvika nhasi uno nekuda kwebasa ravari kushandiswa naMwari kubva pavatanga kutsanangura kuti vakatanga kupfuura nematesti iwayo vachiedza kuonekwawo kuti ichokwadi here uye ari kushanda pavari mweya chaiwo unobatsira here nekuti Satani ari kuitawo maminimini handizve ndizvozvo totenda Satani ndiye ari kunyanyisa kutotonga uyezve ndiye anoita zvinenge zvinoshamisa kupfuura zvaMwari but maziso edu chete ngoona kuti kunenge ane simba rakawanda. Tinotenda regai tiende kuhama dzamauya nadzo kustudio mukoma makadi tiripo zita munoitwa tatenda kujeke tinotenda zvikuru kwazvo ko tete zita rakazara munoitwani ndoitwa nyasha kujeke baba akatuka makavaziva sei imimi tisati tanziva dambudziko renyu kuti makazobatsirwawo nazvo hatichati dambudziko iye zvine zvimauya zopupurira kuti aiwa Mwari wakanaka makavaziva sei baba akatuka ndakaona pamafacebook pamatwitter pamachurch groups ndopandakavaona nekunzwawo mbiri yavo ipapo vamwewo vachitaura kuti ndakamboendako ndikadai asi kumashure kwese uku zvinhu zvandandisingagutsikani zvinhu zvandasitomborina kana basa nazvo zvoti zvimwe ndasatombozviverenga asi ndakazogutsikana pane mukadzi akazobuda mugoko site ndakazvimba dumbu wanga wakazvimba dumbu ndopandakatozoona kuti ininiwo nedambudziko rangu iri pamwe ndikavatsvagawo zvinogona kundibatsira tombomira ipapo mukoma kujeke imimiwo makavaziva sei ini ndakavaziva mushonomonge sisi vandifonera vabatsirwawo dambudziko wesusu tiri vana vakafiwa navabereki kare saka takasiyiwa tine dambudziko ichi saka sisi vari kuafrica kupa vakandifonera aita hanzvadzi pane munhu wandafonerawo so asi munhu ari kuharareko oo nhamba dzake dzimufonere ndipo ndikafonera baba vakandita unofamba so unosvika ndikasvika kwavari ngatitaurei tutangane ndobva masvika imimi kuSt Mary's kusejari kwavo pamakasvika ndobva zvaita sei ndasvikako ndakasvika pakerawa pavo pavanhonga vanhu vanga vakati 1 day saise munhu angasati angapinda mazviri kunditangomboendopa so tinonamata ndanisimo mazviri asi ngoda kwadambudziko ndati arega ndiende sisi vanditienda pamwe zvinoita pandakaenda kusvika paso pavo pakati zarei vanhu zvokuti ndandopa ndipapinda nguva apa ndaya kuno ndisina umboji kandiita sei mumwe wada mundidzokere kumba ndakati rega ndingoshinga fana ndazopinda mapasti 2 kuti kusisi ndozovatichi ndazopinda kumatutu matundu ndazopinda idini asvika ndasvikawo ba ndini so ndakambofonerai anotaura nangu zvakawanda kati maita zvakanaka mauya vatanga kutaurira chi tsananguro dzangu ivo imi ndimakavaudza dambudziko ndakangoti papa ndindauya ndakambokufonera ichida kuzokuonai ndakapuwa nhamba dzenyu saka ndichisvika ndichivaudza vakati vatanga kutsanangura chi nyaya yangu
yangu yanga yakaoma atidzike ine gejo vachitanga kutsanangura imimi manje ndimuri kuteerera nditi makatanga kuita sei handi kana munhu uchitsanangurwa unombinga wakagara pamwe wakadai unogona kuchinja nzvimbo chii chakaitika pavakatanga kutsanangura machinitsanangura dambudziko rangu inini misodzi yakabuda okay ndakafunga kuti sababa vasi ndovakandigadzira ndovakaita sei chii mweya waMwari pfungwa dzakauya sei dzakauya nokuti zvinhu izvi zvinhu zvaiva mandiri zvaiitika mandiri inini kubva ichitanga kuroora mukadzi dambudziko rangu rangaambofunga here kuti sisi vari vakakuti phone number idzi ndo vakataurira chi ava kuti munhu atiri kuya ikoko batai munhu ane dambudziko rakati nerakati handingava kuti pfungwa dzadzina kuuya nokuti dambudziko rangu ndiri family okay asida ndandiri one dai ndiri one ndaiti pamwe vakaitira kuti vachestere muprofita wakuti aone nyaya yepandiri asi kana dambudziko iyo pachazvavo kwavari ranga riripo kune mukumina wangu ini ririko kune hanzvadzi dzangu dzimwe tuzipo asi ipaba dambudziko muri family maitotauriranawo futi taitoonesa tichofamba tozoona dambudziko ini so right ndimi manje muripo muri kusejari vari kudzika negeji vari kunitsanangura dambudziko rangu baba dambudziko rangu inini ranga ndinaro ini ndaiti ndakaroora mukadzi wangu wekutanga asi mukadzi ndichimuroora tichigara chipo che2 years yataita mwana asi nyaya yehombe yanga iri pekuti panyaya yebonde nyaya yebonde apo zvanga zvisingabudi ndaigona kuti ndakaita bonde pa 3 months aunda bonde ka1 zveizvongojuma zveizvongoti pana kunzwa kuda nguva nongodai mukadzi maingoshaya shungu shungu mfungwa dzinge zvirimo mfungwa dzinge zvirimo kuti ini ndinofanira kuranda mukadzi wangu nguva yanoda nenguva yanoda ini but kuzvizvachikura zvichiita zvazisingaiti zvichiita songe munhu wakasungwa saka mukadzi funga zvaimudya mwoyo because mukadzi vakadzi vanoenda kuchina vachinochibatsirwa vachiita nyaya dzavo saka ndaina nguva yanobva kuchina aigona kudzoka kusvika pamba akasunga fesi kuchii aingoti hapana saka ndegana kuona kuti inini mazira ndinoona vamwe varume tichitaura mistake iri pandiri dambudziko ndiri kunda sei funga takagara ndichimboenda kumaprofita ndaenda but neona kuti zvinhu hazvisi kupera izvi saka mukadzi ndagara naye 2 years akaita mwana 1 mukadzi zvaenda kumba kwavo ndatira kumba kwacho funga asvika atete vake tide kumba humwe murume ndomuda but ndogara murume kwapana hakuna zviriko shuwa mukadzi akabva asarenda anzana ati no problem funga ndakagara chipo chegore futi gore resamana but ndakaenda out kuvasikana aiwa ndizatova ndini baba kungobuda ndamufarirawo zvazviripo asi ndaita mukadzi mumba ndandabva ndati vapanapata gore 6 months ndatora mumwe mukadzi anova ndiye wandinaye izvozvi handikwana zvinhu zvatanga futi atanga mukadzi abvunza baba chii ndasanyanyasimbosiziwa ndori neshungu newe but handiziva kuti chii chikuitika pandiri zvinhuwa zvazvangutaurwa but zivo zvichinji chakagadzira pamwe makahura makasungiwa ndati akana mukadzi wangu handata se handinambodaro zvachimbozvifambirai ndachava tafamba kana sisi wangu kuti mufana nomnini wangu tafamba but zvinhu zvazvoti hazvisi kupera so baba ndipatsanangura nyaya zvinhu zviri mwana baba pamusi wakanditsanangura vakamboti chimbodzokerai mozodzoka after 3 days kwandakadzokera kumba asi ndakaenda kumba ingoti zvinoperei ungu dambudziko riona but zvinoperei izvi kwandabva tichifamba nanzadzi dzanguka kure nzadzi yangu yandishingisa ichiti inini kuno ndabatsirika pafoni chaipo ichokwadi rekuti kuti anzi abatsirika pafoni zvingaite again pamwe ndipa ini feya pamwe zvinoita yakafuti ndisvike kwavari chwa ndakadzokera kumba ndakagara ndaudzowa dzimai kwandaenda so akanzi chimboshinga pamwe choita sei zvinoita ndifunga ndakadzokera kuMadziBaba vakandiitira munamato vakandiitira akanzi baba endai mushandisa munamato ndaita sei endakupai after 7 days mufanira kudzoka kwamuna kuti ndakashandisa zvine mazvo chaizvo kuti kana rwendo ndisingaenda ndamufamba ndongojamba munamato wandapuwa andauka ndauronga rwendo munamato wangu ndishandisa kana kuti ndichigumbusa nemukadzi kaundini asingadi kangasa munamato wangu kuti zvinga zvibude ndandiitiro izvi ndashamba 7 days dzakapera ndadzokera kana baba munamato mapedza ndakati ndapedza zvakanzi zviri sei ndikati zvine shanduko
zvikanzi ayo taure chokwadi chenyu baba kana zvisingaiti tiwedzere tiite mumwe munamato ngati shanduko iripo zvikanzi right uye ndinofanira kugadzira mumwe munamato futi zvikanzi kuti izvi ndetsokuperesesa imizivo kuti kudenga kunani kuna Mwari akuti dambudziko rinyitese ripere vandira munamato ndadzokera kumba ramodzoka pamusi wangu ari yanga chichipiri ramodzoka musi Friday vanhu vari pasowe Friday yakakwana ndadzokera shuwa handidi kunyepa nanhasi mufaro wandinawo wakanyanya wakanyanyisa zvokuti ndiri munhu aingofamba ndapfeka hembe dzakanaka ndinongosvika ndakachena but kumba handina chimiro handisi baba kana ndakabuda pamba ndibude pamba ndichiti adzimai rega ndimbobuda ndaona kukasira kudzoka kusati kwadi kwapa mukadzi wangu amwe kufunga mweya utsvaga murume nokuti handisi kumugonera ini shuwa ndasina mugonera but NaMadziBaba vakandibatsira uyezve ndakazvinoti baba vakanditi baba da ndikushandirei imimi dambudziko renyu totibatsira ada kuti ndikubatsire pane zvese mabasa emaoko zvokuti mupenyu yenyu uchichinja kutanga izvo kuti upenyu yenyu tese uchinje ini kubasa nguva yochwanda kubasa nasingaenda handida kunyepa asikati kushande ngoramba zviri zvikukiyakiya semunhu anongozvitamburirawo zvakewo nemudzimai nemudzimai mwana 1 akaendawo nouyo vacharipo chivani chibva vachindishandira vachindibatsira zvinhu zvangu zvinoshanduka tinotenda adzimai varita musika pamba ta musika vanotengesa madomasi mabhanana zvangosiyana zvimwe zvidiki zvezvo but zvinhu zvavo zvinofamba amen vanoorder every day imimi mainamata here imimi musati masangana NaMadziBaba Katuka handisindamati saizvozvi tinozodzoka tichitaura imwe yacho taida kudzikadzika naye zvino matimugere nehanzvadzi venyu taada kudzika musatye kudzika hanzvadzi yangu kai pane zvinhu zvinovatori amai vangu saka takanyanya dambudziko kutaura dambudziko pana vanoti ndo amai usabereki wakafa amai katitaura kutaura zvebonde zvemubhedhuru imomo kuti ivo kana vazvinzwa mveza kuti hanzvadzi yangu ndozvikuitika kozi ndazvivara awani kuzvichengeta kuti hanzvadzi yangu akazita zvakati ndo zviripo asi tinotenda muri kufara ini ndiri kufara amen kana mudzimai wangu chaizvoka aiwa ari kufara kana udhedhi wacho wanisa kubuda ma ausisiri wewe fake yo aingoti odhedhi kuitira vanhu audhedhi chaizvo ndogona ndogusana chava ndadhedhi atitika aiwa tinotenda Mwari nekupupura kwakanaka izvo takuseka nhamo kunge rugare asi tiri kuseka tine mufaro wokuti mauya kuzotipupurira kuti Mwari akanaka chatiri kuzvitendera ndechekuti kuno munhu anogona kunge aine mba iri kutopwanyika nekuda dambudziko rinokwanisa kupedzwa asi anenge asingazivi kuita se kokuenda asi tinokutendaiwo nekuuya uzokurukura pamwe chete nezvo regai ndiende kuna tete ndimi nyakupa phone number hamune musikanzwawo tete alright tanzwa baningirike nedambudziko ranga rina baba ravakabatsirwa naMwari kuburikidza NaMadziBaba Katuka toda kudzoka kwamuri imimi havangobata zvinotaura kuti tese tanga tiine matambudziko imimi renyu dambudziko rakanga ririrei inini dambudziko rangu rakatanga pandakaroorwa pekutanga ndakaroorwa zvakanaka ndikatokumbirwa muchato asi vabereki vakazonoti hamungabva mati kuroora nekubva machata pane vamwe vegodo mwana uda anourayiwa chimbonogarai mosodzoka ndobva ndaenda nhumba ina mbonononoka kubata pakusununguka pandakazoita mwana wangu ndichienda period yeuzvere haina kusoganuka abva ndangoramba ndichingoenda ndikamira ndaigona kungomira 2 days kana 3 days ndobva ndatanga futi kuenda kusvika murume azongoti panapa hatingagarisani majongo ega ega endai zvenyu ndobva ndaenda ndaakumba dambudziko riya rakabva ramira ndakandatoraiti ndobva murume amboteera akati dzokai kumba ndobva ndadzokera zvakatotanga ndichitori munzira ndatotanga futi kusvikira ndatonzi izvi zvakaoma zvikangomira kwe2 days ndikangorota ndogona kutorota ndaigona kutorota njira rakananzva dziyangu iyoyo kana baba wangu kana bamnipa ndikangorota izvozvo chete ndotomuka ndakatoti chakwata dambudziko rinere ratotanga kusvika ndatongonzidzokerai vandagara ndobva zvatopera vandazoroorwa nemurume wechitu handina kukwanisa kutoita mwana nekuda kwedambudziko iroro ndobva ndadzoka ndobva ndazoroorwa futi
kechi3 sandanda kutongoti ndezvekutomboenda pasina deposit chitombondikwereta shamwari tozoona kana ndagara ozi zvazvatove nedambudziko ikoko kune kusina kubviswa mari aiwa kungosvika nekutoita nhumbo tombogara kangobviswa mari chete zvatotangidza svika izvozvo kumurume kwandiri dambudziko iroro ranga risingamiri zvekuti dai makandiona last year kunana January February kuhanda asingatarisiki ndakatopera ndatochena maoko ese andasina ropa ndichingodaro chete zvokuti tatangosanganawo mukicheni nemurume bedroom rake nekuti hazvisingabatsire chinhu zvoti kana murume wangu ndandatondi kana wazvipirako kuroora mumwe mukadzi as long eni uchingondichengeta tora hako nokuti hapana zvazvichabatsira ndo pandakazoona pamafacebook pamayoutube ndoyakuona baba Katuka vandazotanga kutaura navo asi vaita sekundiignore ndakona ndikatexta message vanongoblutika votosiya votoignore ina ndaziva kuti munhu anenge achiwandira saka ndakabva ndatombozvisiya vandangogarawo vandangosiya zvakadaro vandazoona iyo yagogo yekuzvimba dumbi ndopanatozoshingira ndirega ndiite zvekujusa ndivafonere zveshuwa akabva vangodaira foni akati sendai piki renyu muda kubatsirwa here ndikati zvikanzi chindisendera piki renyu nezita renyu nemutupo momira makadaro vandangovasendera ndobva vambogara ndonga vatogara dzinenge 7 days vasina kutaura nini inini onda vandangoramwawo ndabvunza pamwe wangu achida kuona kuti munhu yakamira sei mapostori tongoanzwa kana chinhu maprofita yaanonyenga natoti pamwe wada kutondinyenga manje watoona munhu yaakadhakwa ndosaka vasina kuzotaura nini saka ndazona kutanga futi kunditaudza kuti amai dambudziko renyu randaona rakadai achibva vatsanangura chazviyavise zvazviri vandatoti zvikanzi saka pane minamato inofanirwa kuti itengwe ndikuitire minamato muri ikoko saka nditumirei mari apa pese murongotaura nefoni matumira mari ndina kutumira ipapo ndatondautorova bhegi rangu panapa ndatombogara ndatosiyana nazvo ndazoona futi zvakutoita wese zvinhu zvakuenda kumawerere vandazovatanga futi ndini yati baba saka ndikutumirai mari vati isai 50 US pamukuru tobva ndavaisira vazondifonera vachinditi izvozvi mupfugamai ivo vachiteura vaingondipfugamai muri ikoko ivo vachiita minamato yavo vachiita zvavanoita 3 days ndakatoona zvozviye zvakutochinja ndichatombo chimweya cheche nenda ndatobuda chimweya cheropa pese panendifamba nechitonhuwa ropa chimweya cheche ndo chandakatanganzwa chichiita zvishoma nezvishoma chichipera ropa riye richitomirawo hamba ndatoona kana kutodyawo ndakutodya because ndandiri munhu anga asina appetite mwoyo wangu wakusviba nechimweya chandaifema chechi ndandatozoona zvatopera vandatozovafonera akati aiwa nyange zvazvo zvapera asi minamato yedu aramba ichiita se ichimborukwa ichisusukidzwa ndozokutaurira inini kuti zvinezvi dambudziko renyu ranyatsopera nezvi muri kuti henyu zvapera asi varume muchiri kuvarota kai ende zveshuwa ndaivarota vandati zvikanzi saka hazvina kupera nekuti vanzi varume vachiramba vachiuya munotoramba muchiita dambudziko renyu iroro baba tiri kunzwa nhoronde saka imimi pamweya chamakaona chainetsa vana vamunhu mwacheteka chainetsa mhuri ichi zvakabva kupi chainetsa mhuri chandakaona inyaya dzaitozivikanwa nevakuru vavo ava kuti ndigonozorwatsa mubvunzo vakatombondibvunza pafoni kuti zviri kumbobva kupi ndikavatsanangurira kuti aiwa zviri kubva mumusha menyu ende vabereki venyu vanoziziva ndobva vanditi vabereki vedu ndo vakazviita here since vaitofamba nesu saka hatingatendendi vakazvikati aya kwete havasi mubereki wenchecheyo asi
pane munhu mumusha menyu akatofawo handitika aiva nemushonga wekurima handitika ndiye ane mushonga iwo waiita kuti muite dambudziko iroro ende panapa ndakavaitira ndakavatuma mbanyi zvatama asi kudzimwe dzimba ndinofunga izvozvo pamwe zvikutoitika futi asi kuna ava manje vakapiwa ruzhowa zvekuti yanguva mweya usina pauri kuenda nokuda kwekuti unofanira kuzofambirwa kusvika pakupedzisira sezvatikaita zvechida kumozambiki zviya handitika kuti vaende asaka vavana manje dai vana baba vacho taigona kuzvipedza saka nyaya iri kuita urombwa wanga urimo saka munhu uye anenge achitorara neavaka munhu mweya wemunhu anenge achishandiswa mumhuri imomo ndosaka muchiona panguva yairi pangozi yeye hurumende panguva yaiti hairambidze kuti utore mwana wako uchipa munhu uchiti ngozi ali mazuva zvaiitika handitika mweya iwowo kungoparata kuti akuita ngozi kwekwe ndokuoparata kuri kuita mweya iwowo mweya ukatorwawo nevamwe wedzinze rekwani raava wabva wapiwa kuti munonanga nomumba umu handitika ndosaka mukuona kuti waiafekta kana mwanasikana kana mwanakomana ya matambudziko akawanda zvakadii mupasi pano matambudziko akawanda erudzi roro yakawandisa asi anouya nenzira yakaita seyayo yakasiyana-siyana handitika vamwe yanotokonzera kuti kana achitovata nemunhu angava wechirume angava wechidzimai mudzimai anogona kutopedzisira asasaita mwana murumewo anopedzisira kusaita futi vana asi vanhu manje nenyaya yekuti vanhu zvatinotenda zvakasiyana mumwe anotenda madhokotera handitika mumwe anotenda kuzvese asi ndinokurudzira vanhu kuti nokuda kwokuti unenge usingazivi kuti zviri kukonzerwa nei takatangawo nokumadhokota handitika ukaonawo zvaramba enda nokuna Mwari handitika pane problem inogona kupedzwa nemadhokotera asi kune imwe isingapedzwe nemadhokotera pakati pakurarama zvionei kana BP yamazuva ano handitika ndaimbokurukura mazuva apera aya tino mazhinji vaizviti vane BP vane shuga zvisingarevi kuti tiri kurapa zvirwere izvo kwete asi zvinoita masymptoms yakafanana neizvozvo ende wakaenda kwekwe chiremba iwewe chauri kumubvunza iwewe anokutsanangurira marwariro yauri kuita asi izvi zvokuti zvokuti munongozereka kuti chichi kushandisa haazizive saka nyangwe akatokurapa nounyanzvi hupi undonzwa mumwe achiti ndakapora asi haupore saka matambudziko aya akawandisa mukomasilai asi chiripo kugona kuti uzive chinotanga kuitika ati manzwa vachitsanangura kuti vanzi vaitombotora kumashure vachiignora vakazotsona vakataura nesu vakambosiya handiti mazvonaka saka ipapo pokugona kuidentifya kuti izvi zvinhu ndambodai zvinopera nenzira ipi ndisingazviti ndinopedza chete kana kuti Mwari akakomborera kuti pedze pese manotaura zvaJesu ipapo mweya mutsvene waMwari unenge uripo handitika asi chinozokuitika kuti Mwari anopa zvakasiyana masimba muvanhu handitika asi mweya unenge uri mumwe chete handitika mumwe ano chipo chokunzwisawo ndimi mumwe chikunyatsoprofita zvakanyanya nezvokuzivisisa asi yekanzi pakuti tichirapana ikoko kunenge kusisiri ofisi yake kunozouya mumwe wokuti anopiwa zvose ndo anenge ane chipo chesimba ngatidzokerei kumunhu ari kuteerera zvinezvi ari kuona zvinezvi pano paSlyMedia ane kapateni kanoitika muupenyu hwake kaangaziva kuti aka ndezvemweya wetsvina izvi ndezvekunana chiremba vakaenda kuchikoro chemedicine asi izvi angakurumidze sei kuzvitsaura nekuzvinzwisa kuti izvi zviri kuda kuti ndiende kwaMadziBaba Akatuka izvi zvinoda kuti ndiende kwaspecialist kwadokta mutauni mumavenues totenda izvozvo zvinowanika nenzira inoti zvakafanana gogo vaya kuya last year vekuzvimba dumbu vaya handitika munoona kuti dumbu zvimabhengo zvakanhonga munda mawo zvezve handi makazviona saka chinoitika nechekuti akatanga kuenda kuchipatara gogo vaya asi zvaitariswa zvacho vainzi hapana chatiri kuona saka ipapo zvinofanira kukuvhivisa izvozvo ukangonzwa iyo dumbu rekazvimba uri kunzi hapana chatiri kuona handitika asi chiremba anokuti hauende wakadaro anokutozodzoka futi kana kuti turwaimwe scan asi achikupa matablets yaanokupa dzimweni dzenguva matablets yaakutokupa afungidzira semarapiro akamboitawo mumwe asi dambudziko iri harisi kuoneka kuti ndiyo here semarapiro akaita pakutanga that's why muchiona kuti zvinogona kuitira wese handitika saka chinokuratidza inyaya ekuti iwe warwara waenda kuchipatara asi hazisi kuita handitika iwe hausi kuita mwana uri kuenda kumadhokotera unana gaini hapana problem iri kuoneka hausi kuita mwana uri kuchibatsirwa
izvozvo zvinhu izvozvo zvinofana kukuratidza handitika kuti no zvinhu izvi zvine chokuita nechivanhu kana kuti zvine chokuita nekuroyiwa. Asi isusu patinotanga kufunga ndepekuti pamunongotanga kutaura nyaya yekuti munhu ngauye abatsirwe, isusu tinototanga kufunga isusuwo tisinganamati totanga kufunga kuti chipostori chinongopesanisa vanhu because chinongokuudza kuti musha menyu mune munhu ari kuchireketa chokwadi. Nyaya iyoyo vaisibhura charo handitika pakurarama, ndosaka mukazoona kuti takati zvokunanga kuti ndamo yakaya zvaitopera tamapurisa, taenda kumapurisa kuye unosvika wobva wanzi anonzi ana apa taiseiko apa kuti wachiona kuti unoprofita here handitika. Tikazopera taona kuti aiwa azviite kuti chiprofita izvozvo, tabva tatsvaganidzira kuna Mwari kuti Mwari tobatsira sei vanhu vanoda kuziva, woziva sei, ndo patakaisa back to sender paya kuti zviri kuitika kwauri iwewe taakuzvidzorera kune iye akazviita, zvinomuitira nyore kuti azive kun'anga kwaakaenda. Saka datsa mazuva ano munhu atiende kudzorera zvinhu aiwa tobatisa moto iyo ndounoziva kwawakazvitora. Zvobva zvadzokera kumuridzi wacho iwo kana yanga iri nyaya yekusamira kutevera ndiwo waakuita izvo. Exactly, ende pamabvunza paya kuti unozoziziva izvozvo zvinokupa kuti ukwanise kuziva kuti zvandaiti zviitike zviende zvaakitika kwandiri, saka hazvinetse kubata kuti udzokere kwawakabva. Ko mukaita back to sender amuzoramba muchiitana back to sender to back to back. Iyo inoitika handitika. Kuna vamwe vanotopona vanosunungurwa handitika kuti vanogona kusunungurwa 3 months handitika, wozoona dambudziko rero rauya futi handitika, munhu akudzoka futi, munhu anenge achikutemba anodzoka futi handitika, achiziva kuti baba zvadzoka asi zvakambopera handiti mazvona, faith inenge ichiripo. Akadaro handitika, isisi tinenge taakuita munamato wokugumisa muranda washa handitika, tinenge taakutora pashoko raMwari kuti ndakakupa simba rokurwa nemuvengi usamusiya achirarama handitika. But hama idzi hatidzudze ndo zvataakuita nokuti vanoti uroi. Isi tinenge taakuti Mwari kana kuti Mweya Mutsvene inini zita renyu raakupikiswa zvezvaingoitwawo namambo Faro zvezvi, saka tochiita sei? Zvaakureva kuti nyoka dzamambo Faro dzinofana kudyiwa nedzedu nyoka, saka zvaakureva kuti chivi chino murango, chivi chine rufu, ndo amunozonzwa kuti vaendawo neimwe nzira iya. Ndatenda. Pamakaenda kuMozambique paipa muchinodzorera nyoka ye n'anga yakakuti hamusvike kuZimbabwe. Handimukona pan'anga yeye yakatotsanangura tikabhejera vanhu vairachida kusiya mberi tikati aiwa tisiye handitika handei, akandipa 5 days handitika, vatasosvika kunoko but iye akata 3 days achibva afa handitika. Ndotsvaka muchiona kuti nyange une simba raMwari handitika, dzimweni dzenguva unogona kutokurirwa nezvinhu zvepamusha womunhu ukatoparara handiti mazvona. Saka nokukura nokuona nokudzidziswa handitika zvinoita kuti ukumbire kupiwa zano. Paipa tikatoona tikati aiwa isusu munhu ada kuti titakudzane nezvinhu zvedu zviya, ende family iyi ichatsanangura kuti ndaiurayisa nenyaya yekuti pavanga vachida kubvisa paipa vanga vachiti mireba patinozodzoka tichibvisani chiti aiwa ega ikubvisa handitika. Iye n'anga ndeyanga akupiwa something, isi kunoku chaichekuatiwa toda kuwakangana tele masowe hatina something handi mazvona. Saka kubatsira hagwaizooneka ipapa ida ndikabvuma kuti vabhadhatswe zvinhu zvezvi. Saka ndanoziva kuti munhu zvaari kuitira akuitira kuti titakudzane nezvinhu zvezvi handitika. End of the day ndichaita sekunge ndiri ndakaromba handitika, ndikangoti aiwa zvaaronga patiri munhu uyu Mwari uyu ndo zvaakiitika kwaari, zvazvinoreva zvaitira kumashure zvakazongodzokawo kuti zvikandawo nesimba abva aparara hake. Vemusikana uya vamakaenda navo kuMozambique tikumbodzokera kumashure mbichana tikuita zvimwe zvinhu zvijeke kune vanhu varikutanga kutoona nevasina kuona nyaya yachiita. Baba vemusikana uya vazoona n'anga iya yazofa, vakazogara pasi nemi vakati chivo vegawo zvazoitikawo saizvozvo. Baba vai zvanoita panhu pacho patiditika munonyoresa manhamba musati mapinda dzemaadresi nechiya handiti. Saka baba vakabva vazivana nemunhu waanonyora manhamba uya handitika, vaidzi ivo vakamboshanda vese pane papurazi pane pachiya handitika. Saka vakatozivana ipapo, ndo baba vakazita kuti baba vafonere vaya kuti sekuru maita sekunge muri kupesana vaye vashaya handimona. Iye havana kudzokera paipai abva vafonera chi mwana wao ndiye akazofonera achiti baba vati mwana aita sei yaparara, abva ndati mozoyasandi pamasowe, ndo mabudira zvakaita paipa kuti vapupure. Ndo zviri kuitika kuNaMadziBaba Katuka vachishandiswa naMwari
kupa zambuko ku vanhu. Regai tidzokere kuna Tete. Dambudziko zvinezvi rakapera mumba menyu. Mumba menyu mune mvura dzadzinyataura kuti kuri kufarwa. Todya namambo mukuru. Chokwadi. Chokwadi. Mwari vakandisunungura ndoda kutenda. Kana barika rienda vatorimisa kuti aiwa hakuchina zvakadaro. Ndakakwana. Ndakakwana chero 24/7 handi. Uratidza mazuva. Ndadambosazira kumashure. Asi panguva iyoyo ngatibodzokerai panguva iyoyo, panguva yekutambudzika iyi. Pfungwa dzenyu dzakapedzisira dzasvika papi? Ndatombofunga kuzvisungirira kutaura chokwadi. Nekuti hapa pasina kurarama kwakusiri kufa. Kwese kwakuri kufa nekuti chakunyanya kundityisa chimweya chandanda kubuda. Nekuti chakutonzwikwa chero ndikapinda kana mushopu kana pai waingoona vanhu vese vangodaiwo ndaitongoziva kuti hapana mumwe ndini. Nyange ukatospreya perfume zvikatosangana neperfume manje zvotoita wese. Saka ndakandatosvika pekugumirwa pekutoti nikutongozviuraya zvoti chero baba pakatoniprofita vatotanga kutoprofita pfungwa yekuzviuraya iyo. Ndo chekutanga chavatotanga kutaura pandakavafonera vakatongoti chimbomira kuzviuraya tumira piki rako nezita rako nemupo zvizhinji ndozotaura asi ndati chimbomira kuzviuraya umbondipa nguva ndoera soko. Aiwa pakanaka. Imimi musati maimbo vane dzimwe pfungwa makatasana nechipostora nditi kana kuti magara muchinamata muchipostori? Kwete. Pfungwa dzenyu dzaidzo zvokuti musati masangana nechipostori chakadai ichi? Ndaitongoti postori inonamatwa nevanhu vasina mari bhozi pabhutsa nepakusagadzirwa musoro. Saka ndaingoitira kuti kukavhira gepi ravo rekuti vanhu zvimwe chete izvo. Saka zvandaingosvora kuti hapana kunamata kuti zuva rinopisa hausumuke mwari wacho anokunzwa sei iwo mwoyo rutivi nekutsva nezuva. Saka ndaitozvisvora plus kapapoko dye poku mukati poko ndinoilava. Ndikati poko ndo muriwo usinganetse kuibvazvo. Saka hakuna kunamata kwakadaro koyakatadzei zvototi munhu akatenga achitotaura kuti muramba uzodyiwa wakazodai ndo handati izvozvo zvese zvemiramba izvi hazvina kuitika kunoku zvakaitika kueurope. Oti kamuramba kadiki kakadai konzi kakamedza munhu kakamisa pai ndimi muchiitisa nharo munano. Nditoitisa nharo nemapostori. Amapostori ndo vanhu vandasingatomboda kana kuona. Izvozvo muchizvikombera chipostori nechivanhu? Chipostori chakanaka. Chivanhu chakaoma ndo chazodai kutisiya panguva yachimbetu, nguva yakaoma. Nekuti mishonga iyoyo yaitorwa iyoyo anga ari makwikwi. Senike mumusha medu isusu taatongogara tichitongokura kuti munotoitwa zveun'anga nekuti chero tichitokura taitonza mubude nemoto panze ende munhu haagese mani bude munhu asina kupfeka postori. Nekuti zvinodiwa kuchivanhu zvakawanda ende kunotodiwa mari yakatowanda zvokuti zvandakaitirwa nababa nemari yandakavapa zvitopindirani. Dai kwaitowo kuchivanhu dai takatoti namatanga emombe ekunotenda kuti matigadzirisira kwete ekunotenda ekunobhadhara usati warapa. Alright. Ekwete hakutenda unozombodzokera mutendere unenge watotenda kudhara wozototanga kurohwa usati watomboitirwa anything. Mukombe chipostori muri kuchionawo sei? Chipostori chakanaka. Inini chipostori ndaichisvora wezi kumba kwedu isusu muzasi megomoso ndichikura ndichiona pane vaitira sowe padhuze nemba pedu so sandaingoti vakananzwa vachiita sowe kuseni ndaingoti mukatanga kana matombo zvavo muchivakandirei kutanga muchiita noisa but iko zvine zvinasogaya kuti kana kutombosiya duro kuri nani ndimbonamata nokuti zvangu majekera azviita pari zvinezvi. Ini baba nindoimba ndoimba handii pangudziyo dzechiposa chidzi ndoimba dzechipostori dzacho ndodzirwa zvoti kana neimba kanzwa ndichiimba kana manga muri pakawanda munobuda
denga rinoburuka but kundipinde mazviri ndaigona ndakaenda kana parufu zvezve ndinopuwa nguva yomwedzi kana paya nyara yomboti mukomana ngambotiimbira nyara ndaigona kuimba zvokuimba chaizvo wakakumana nyara zvavaive kutiwa nhamba dzangu chada kuti atofanira kufamba newe bcause maimbira kwaana unako but sandishuka manje kana vazova vanhu vaive kana vaenda kutora nhamba dzangu vaive ndizvaishungurudza izvozvo hapana ifona nhamba dzangu mwari munombo kwese kuchangada kuti tikusumudze pachipo changu uzowagarira chipo but hapana nhamba dzako nguva yangu dzora zvatopfuura but baba kubva wanishandira so far musi wa15 ndifanira kupinda mustudio kunorekodha music yasungura yagospel iyo kana kuti muzimu dhanzo gospel iyo pane mwana akatonditi shamari ndafunga zvakanaka chiuya manje but munhu yamenda kuza kufonera nerini but akandifonera mwedzi wapera sharika nemborezarisa ma 15 nofana kupinda mustudio saka kuti muna watu wababa vaka uchandipa kunamata funga kunamata handiti imbotsenura tinzo because nyaya yako isusu basa redu ndorokuitisa vanhu mbiri taura kuti vamwe vanhu vako haye futi asi tine commission hatiti ukadaidzika unenge uchitipa 10% kuseka zvedu asi kambo kano vanhu vanonyora nziyo maererano nezvimwe zvavanosangana nazvo muupenyu hwavo imi dzenyu nziyo dziri kuinspirwa nechii ndedzenyu here kuti macopyrights muri kuimba dzavamwe ini ndoimba dzangu munoimba dzenyu kamwe kamunofungidza kuti kana mukakaimba imi kanokuburitsa misodzi ndekuti pane kambo kuti baba ndiyambudze mboimbai kana vhesi chete ndichanani baba ndiyambudze iwo ndiyambudze baba ndiyambudze iwo ndiyambudze baba ndiyambudze iwo baba ndiyambudze baba ndiyambudze iwo ndochakuyerera baba ndiyambudze ndochakuyerera baba ndiyambudze ndochakuyerera baba ndiyambudze baba ndiyambudze iwo vamwe vayambuka baba ya vamwe vayambuka mambo ndiyambudze vamwe vayambuka baba ndiyambudze baba ndiyambudze iwo chimira ipapo tingabirwe kambo kasati vateveri mukuve munzwa wokujeke uyo hanzi zvoka atibhatapa vanhu nhamba yevanhu pamwe nave mona mwada kutoita kolabo nemi 0775 560 650 dzidzokororei zvekare 775 560 650 ndo nhamba dzenyu ndo dziri paikoko ichifuti ikoko shadzina ikoko shidzi aiwa pakanaka dzikoko dziripo futi aiwa titaura kadzikoko tinongwana nemashava ekupauso anongonakiro 0783 40 1146 handiti saka panziyo dzenyu dzese dzamina ngoti igospel chete igospel handiti kana muchiti baba ndiyambudzei munoda kuti kudii kunyanya somwe ndakanyanya kuimba nedambudziko rangu iro iri rapedzwa nababa nyaya yekuyambutswa pane zvakaoma zvino baba une vamwe vakuyambuka asina nzi kuyambuka ndiri kuzama kuda kushanda kuti zvangu zvibatike asi zvangu hazvisi kubatika papa pandatega ndishande nevamwe vakuita zvinhu zvinobatika ini ndiri kubuda ndizero saka tinoda kuzama kuti baba ndiyambutsewo ingo vamwe vayambuka wani munamato kukumbira namwari baba ndiyambutsewo ingo vamwe vayambuka wani chiyambuka inini nokuti ndindoga ndochakuyerera baba ndiyambutsewo makandibata saka baba vaitira kuti usatye kuyambuka yambuka ndo pakanyanya kubata nziyo iyi nyaya kuti ndandipa nguva yakaoma kuti ndoyambuka sei ndichapudza mudambudziko iri but ndakaona kuti nguva kana yakwana nguva yemwari inokwana ukafamba ukadii but kana mwana kuti kune pana achauya mwana wangu wandikatuma zita basa achauya kuyambudza izvezvizvi tinotenda pfungwa sisi vambosvika papfungwa yekuti ndakamboda kuzvisungirira imi mipfungwa yenyu yamakamboita kugumirwa chaiyo chainga ere kuti pfungwa idzodzo baba kutofa nendakatofa kare but mukadzi wangu ndainyonidzoreredza mukadzi ndinofanira kumutenda wade pasina mukadzi pangu ndakatofa kare pandaitira kuti ngozi mwangu shinzi asina nguva yekuti ndanyaya nemudzimai wangu dai ndagara ndakangobata chaya ndakagara so saka nyaya yangu idai mudzoka yangu chapera nei
asi mukadzi wangu airamba ati take neni so kuti murume uyu pfungwa yaanayo unzati asungira akamwa mushonga ende pfungwa yacho yanga iri mandiri vanzo kurama kwacho ndekupi ndoramba ichita nekuti vakadzi vemasaidhi mazvamwe zviwere fana kuti mukadzi wangu kwana wandoimba naye saka zvino mukadzi uyu ndakasamufadza achabuda mwangu unosaenda achabuda but pachabuda achaya nechirwere ini ndichati tega ndibudofu ndichienda kune vamwe kwazviri kuita kwekwe wandiri kuenda ndizoti akaemera sei munhu ane chirwerewo saka imba iyo twaimba ichi isina kurongeka twaimba idambudziko saka ndatomwa kuti baba vakandiyambutsa vasho vakandiyambutsa ndiyambutsa kuti izvozvo ndatonoka kuti ndidzokere zvinomuchashanda here maungoti amai uyai kuno atinoshanda kugaragara moti amai ndinoshanda anyaya kuti zvinhu zvane nguva saka nongoita ukazvifunga sika chokwadi here ichi ungotomuka usiku kuti zvabvuma here pananzi kuita chazvo yacho pamwe futi unokuti gambotetsa kuti zvichiripo zvinogona ngoenda but nanzi kune nenguva nemamanzi azvo aita aiwa hapana problem handiti hapana dambudziko ikadzokere kuna tete fesi nemati ndiani zviya nyasha tete nyasha imimi mashoko enyu ekupedzisira kuna mwari kwete kuna baba akatuka kuna mwari akashandisa baba akatuka ndeyekuti chini mashoko angu ekupedzisira kuna mwari ndeyekuti ngavarambe vakapfeka pana baba vavawedzere masimba nemwoyo murefu sezita ravo ravanoshandisa kana tichitaura navo pafoni kuti muri kutaura nachida varombo ndinongoti ngavaramba vachingoda varombo vane mari shoma nevane mari yakawanda ngavasasarudza saizvozvo nekuti 50 years yandakavapa nedambudziko ratatinaro nehanzvadzi yangu iyi haina chainoshanda haina chainoshanda kuti ndakabatsirwa mahara andingamboti ndakabhadhara kuna ari kuteerera achiri kushora mashoko endeye kuti kana kuti achiri mudambudziko rakafanira makasangana naro ndeyekuti kuna achiri kushora ndongoti ngaamboedza kuna baba Katuka ngaarege zvake kunyanya kushora stereki ngaangoenda achiti ndiri kunoedza aonewo kuti zvinomusvitsawo papa ende kana wanzi uri kunze kwenyika kana uri kupi kanzi nditumire mari vanhu ngavasaomera akudyiwe mari yemunhu nedambudziko raunenge uinaro nditozozviona kuti nemari yandatotumira zvamufanira neni izvozvo asi kutofara nemari yandakavapa kuna anenge anayo zvake akasununguka ngaamboedza amboona kuti zvamira sei nekuti zvinoda munhu achizvionera parukova ndozoti kuna hanzvadzi yangu tatenda kana mukadzi wako aita nhumbuka zita remusikana rangu ende ndiwori kuno kuzimbabwe enda unonamata kuna baba kuti zvirerukewo chinditumira iwewe mameseji kuti zvanzi itai zvakati kuri kudiwa zvakati kana ndirambe ndichitaura nababa iwe chenda unonamata kwababa ndatenda tinotenda zvikuru nyasha ari kuuya antu vanonzi nyasha saka nyasha ari kuuya kumba kwenyu saka imimi munoona sei hanzvadzi yenyu mamboti munoona samai ndizvo asi pao amai wavo mwana amai vanogona kunyarara nezvimwe zvinhu zvavanoziva zvogona kubatsira vana vangu imimi vari vakuruwo kwamuri munhukadzi asi munovaona sei nepatasvika tichitaurisana nedambudziko ramakafamba naro nemaperero akazoita asi ivo vari munhukadzi nekuti kune vamwe vanhu vakafanana neni vasingateereri zvinotaura munhukadzi vachiti aiwa nyararai murana mukanyakai mushamedu tisu totaura chete varume vakadzi nyararai revhu rakafamba nasisi vangu revhu rechirume chairo chairo ini ndodotovatenda dai pasina ivo takaona vamwe ndechingori mudambudziko asi ivo vari nzvimbo yavari kunze kwenyika vakandirangarira hanzvadzi yangu ona tiri mudambudziko dambudziko rimwe chete chimbotira chimbozama izvo tione izvo chiva ndakazama zvakaita saka ndinotovatenda kuti hanzvadzi yangu dai varamba vakadaro varamba vaine mwoyo wokuziva kuti ivo ndiwo vatova mubereki wangu vasambondirase chiva ndavatadzira ngavazive ngoti mwana wangu asi ndovatenda dai mwari aramba vainavo vachivachengetawo kuti neniwo ndichikura ivo varipo ndowana mubatsiri papo ndinotenda tinotenda zvikuru kwazvino mashoko kana mazvinzwa zvobva kuna hanzvadzi yenyu motoramba muri kusejana muchisikanwa isitobva taonekwawo zvobva zvaenderana tinotenda zvikuru kwazvo baba kune apa tanyanya kutaura dambudziko rakasangana nemhuri
mamwe matambudziko ari kuyambutswa vanhu ari kupiwa zambuko kusowere renyu kuSt Mary's ndeapi? Ya matambudziko andichagona kuti ndigone kuti nditsanangure kuti dambudziko ripi handitika asi chese chinonzi dambudziko handitika ringava mabasa handitika kungava urwere handitika chingava chii zvacho handitika chinonzi dambudziko asi kazhinji richikonzerwa nemuroyi dambudziko iroro ndiri kuona kazhinji vanhu vari kusunungurwa handitika kune dambudziko rinoitawo sokuti pada pamufananidzo kuti inenge iri nyaya yekuti Mwari akandipa inini kuti ndizvare mwana chirema munonzwa izvozvo hungi idambudziko riripo kazhinji iroro rinomboti kunetsa kurigadzira nokuti rine chekuita naMwari handitika asi dambudziko rekuremara asi urema hwacho uchikonzerwa nemweya yepanyika iyi matambudziko ese ndingangoti ese rinonzi dambudziko handitika ndiri kuona vanhu vachiyambuka. Amen. Uyezve ndino vazhinji patakaprofita paya tichitaura nyaya yevari kumhiri kumakungwa muchaziva chitava ndiri kuona nyaya yekuBritain vadzorwa kunoko muchizondifonera muchitati uyai nyaya iyo yaitika handipona patikaitaura paete nenge fani zvisati apa ndatokutsanangura futi ndikati ndaona futi South Africa futi handimboona kuti pakangota mwedzi saka zvese izvozvo umwe munhu anoti kushaya mapepa pamwe kungoshayawo itori mhepo yekuti udzoke kutadza kuroora itori mhepo kutoshanda mari uchibata asi chingaoneke chiripo itori mhepo munoona kutorora mukadzi asi vakadzi vese vanorora vanopedzisira vagumbomba kumbe kunze zvinoitika izvozvo itori mhepo saka tiri kuti zvinhu zvizhinji Mwari haape munhu dambudziko raasingagone kukunda asi kana usingagone kurikunda achiziva kuti radambudziko saka zvese zviri kuita munhu waMwari. Vanoda kusvika pamuri vanofamba sei uye nenhamba dzenhare tinoziva kuti dziri kuoneka asi vanosvika vachida kuuya kuSt Mary's vanokuwanai mazuva api mushandira mazuva api ekuti vagone kuuya kuzokuonai? Totenda tinowanika pa1885 St Mary's kuchitungwiza 1885 St Mary's kuchitungwiza Monday, Thursday neSaturday yamwe madays aya tinenge tichitira tiri kumasowa handitika vanoda kunamata tinonamata topinda china usiku tomuka tiripo Friday neSunday kuitirawo mabasa handitika ndo kubata kwedu. Namba dzefoni 0774 371 583 0774 371 583. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndiwo madzibaba akatuka anobata vari kuSt Mary's kuchitungwiza. Tinodayira kuti kune vamwe vanongoshorawo vari pagurumwandira revanhu asi tiziva kuti kwavanobva kune dambudziko vabata zvishoma zvezvimwe zvinogona kuitika iwo unogona kutarisa pateni yezvinhu zviri kuitika muupenyu hwako uchizvifananidzira pane zvataurwa namadzibaba akatuka ndidzo nhamba dzavo dzenhare. Kana iwe usina dambudziko hazvibatsiri kungotuka vamwe vanhu asi chaunogona kungoita kana uchiziva munhu ane dambudziko ungomupawo kanhamba yaakatuka. Zita ndonzi Silvester Tafumanai, ndakamira SlyMedia TV crew. Thank you so much for watching. Bye bye.